ndinofawo Primrose Masiwa. Ndandirubve mvura. Mberi kwangu kune vana echikoro. Vana echikoro vatotarisa masaidhi ese. Totarisa masaidhi ese kunofamba mota. Vana bva vatoambuka rodhi zvakanaka. Vana vaambuka rodhi zvakanaka ndatonyatsonoshowa vana vaperera kuambuka rodhi. Asi kwazouya mota yanga iri kumhanya. Mota iyi yanga ichitonge mota ida kuovateka mota yanga iri pamberi payo. Asi ndazona payarira toratidza kuti pane zvaitika. Ini saka ndamhanya ndichiti pamwe vana vatizira muuyu muchigoronga chiripo. Ndutasodeso ndiri kuona hapana wana. Ndopatoona motikari iyoyo ndopayazongozeya kuzodzoka rivhesi yakutonzvenga imwe yanga iri pamberi pacho. Vana bva ndatoona vana vari. Ndopandazotanga kudeedzera. Chiti vana varohwa nemota, uyai muone vana. Vana varohwa nemota. Ndozvandaona. Mota yanga iri kumhanya zvakanyanyisa. Mota yanga iri kumhanya zvototi inini ndandine pfungwa yekuti ngandiyambuke rodhi paambuka vana. Asi hameno chinhu changu ndizviziva kuti ndisaambuke rodhi. Zvinhu zvarwadzisa. Zvinhu zvacho zvaitikira mazuva angu zvandirwadza singeti. Ndakagara pamatakishopu. Ndatobva kumba kwangu ndine okura yangu. Ndosvikawo boys mamuka here bro. Ndatoti madha etakishopu ndipfekerewo okura yangu mumapurasitiki. Ndadedzwa nomumwe mufisi kuenda next takishopu kwasinuka. Ndatogara pepe. Anambogara almost kana 10 minutes. Anambogara almost 10 minutes. Ndatoona vafana gurupu ravafana ndotobva kuchikoro. Mai vepana ndatoona mai vepana apa vane bhaketi ravo rindakatogarira. Vari kuchera mvura. Watosangana nevafana very time ipo. Saka ine anoziva kuti vafana namai ava vepana vanogara mupareni 1 pana. Mai vangu vatosvika pamvurapo. Saka vana vangu vandoka kamunhambwe pamberi pamai vaya. Mai vatotuga bhaketi ravo. Atona manje mai panapa samita. Ndo yacho iyi. Saka mai vepanapo vebhaketi zvemukuru. Kuti mai nini wautodzoka. Wautochema. Mere pwaka. Isu kada kanogara hedu kapa itai mwapa. Chii tatosumuka paya. Parodi. Kotonana memusika pamusika musinawo. Muri kuona. Kotonana vanomhanya chi kuya kuaccident. Mai watosiya bhaketi ravo. Koko zvikazi apatotsika wana watotsikwa wana kuchikuru. Kotoya kutosvika panzvimbo chaipo. Kotoona wana vaya sitazononga yatosvika wana wangu watotakurwa. Watotakurwa toenda kuchipatara. Mota yasika. Ndaiona ichifura. Inomhanya. Ikatoti baba warumhanya ida kwaenda wauziya. Saka pazoita mashure memota yatsika wane. Pane mota yanga iri mashure make. Yatomira. Vana vangu vese vafa komana. Yatsika uyu. Anga ari nemota yake mashure. Atomira. Ndine vana vatsikwa. Vafira passport. Ndanga nditori pamba apa ndazotomhanya kunge kuzwe noise ngozi mwana wafa vana kunokuwatsikwa nemotikari. Ndangosvika ndichitoona vana vangu vese varara wafa. Vana vainzi staff. Vaini na strike mapondi. Strike mapondi. Grade 6 and grade 1. So vaini yanga grade 1. Grade 6. Grade 6 and grade 1. Pachikoro chipi? St. Augustine's. Pasambe. Vanofamba St. Augustine's primary.
Okay, vanofamba kuenda iko. Vaienda nekombi. Vanga vasingaendi netsoka. Okay, vose vangabva kutodzika mukombi. Ungotobva kutodzika mukombi baba. Okay. Mota yacho maiona here yavatsika? Ndaiona. Ndiani? Ngewadumbura. Okay. Ndanzwa vamwe vachiti hanzi munhu anga ari kutyaira wacho airatidza kuti anga akadhakwa. Wakatodhakwa. Matomuona here mukanga muchinzwa? Ndamuona. Airatidza kudhakwa. Okay. Anonzi John Dumbura ndizvo? Ndizvo. Vana baba vacho tatowasiya wamboenda apa nomwe mwana afa. Alright. Zvaita nguva here? 5 to 3. 5 minutes to 3. Ndo vana vega vamamuna here? Ndo vana vega vandandinawo. Vakomana 2. Vakomana 2. Pane chinhu here chamungada kutizivisawo chinhu chingadai musina kubvunza chachiitiko chaitika? Hapana hangu chandingaziva apa. Asi iye mushayiri wacho anga mambotaura naye? Asi watinotokwanisa kutaura naye asi kuchipatara watobuda muchipatara watonzi baba acho chimboenda wombonorara semunhu akadhakwa. Hanzi parova vana mota yatasekwa yabva? Yatasekwa yabva opposite road, vanonga vari opposite road. Zvekuti yabuda kulane kwayo kuenda kotsika vana vari kunze kweroad. Asi maone amaita mota yanga ichimhanya here kana? Obviously mota yanga ichimhanya. Ava ndivo vadumbura vacho. Ndo baba vacho. Zvaitika takatogara pana baba vacho. Saka tangozwa kuti bam. Saka ndopi tabva apa tichimhanya kuti totarisisa kuti chii. Saka tangofunga kuti motikari dzadhuna. Ndopi ndazwa kuti vana vatsikwa. Then ava 2 vamwe vacho vanga vatofa. But wangu ndandiri kumushaya. Then ndopi ndazomuona ari muchisango. Asi ndangozviona kuti kuendeswa kuchipatara asi kuti unorarama apa sisi. Maenda kuchipatara? Aenda kuchipatara, aenda nababa. Vazopekedzwa mucho? Kurekedzwa nomotikari chakumbira. Asi yonga handisiziya nekwashundori kwachechi vachiri kuhospital. wachiri hospital. Asi ndikatsika mwana wake. Asanga totodzira takatodhakwa. Akatodhakwa. Anga achidya nemwana wake? Mwana wake anonzani? Blessing Chisari. Blessing Chisari. Anga grade 2. Anga grade 2. Umakore mangani? Ane 9 years.